chekutanga mhuri yeZimbabwe ZANU-PF iri kupanika zvekuti du. Nhasi ndasangana nekatsamba kari kubuda nekuna Mutamba and a lot is happening in Zimbabwe right now. Sekutotaura ndiri kutozviita iko zvinezvi vanhu vari kutoverenga rice one by one. Amene kuti chii chiri kunyatsoitika ndiri kunzwa kuti vakagadzira ka demonstration kavo kadiki ka demonstration kepasi pemuti kavari kutaura kuti musi wa20 vanhu ngavaende vanomacha. For the first time voda kuti anga vari kuda kubvumidza ma demonstration. But we all know Zimbabwe, mashandire eZimbabwe. We all know the way they operate. Ndo mashandire avanoita vanenge vada kuzorambidza yemusi wa 31 iyo yacho inenge chinzi the unstoppable inonzi counter yavari kuda kurova iri kubva nekuna Mutamba. Nezuro akaona Blessed Geza achibudikira achitaura zvinhu zvakasiyana siyana achitaura kuti zvoni iwo Mutamba ukwane umbomira kuita zvako zvekuda kuita unomwa musombodhiya uchita kutanga unodhakwa chimbomira kuti dhakwira kana kuti chimbomira kuti pengera because jerera tinokupinza varume tikakubata imurimi amuri bude ndo nyaya yanga iripo iri kutenderera zvakanyanya iri kupisa. Muri yeZimbabwe kana uchinge watondiona ndatoya kudai so unoziva kuti nina ndango yekutamba nyaya ndiri loaded. Kana uchiziva kuti uri panapo unodedzera kuti pasi neZANU-PF yacho tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF iboyikane iko zvinezvi ma streets zvadaira patasvika iko zvinezvi panenge pachipisa sekutaura kwandingara ndakazviita kuti kwana ndatosvika kudai so panenge pachipisa hatingova nenyaya katinenge tatoona kuti zvinhu zviya zvatotanga but ndiri papo muri yeZimbabwe ndine kanyaya kadiki kandiri kuda kuti mumboona kari kuitikawo panapa muzondiudzawo kuti munenge maionawo sei maifarirawo here program iyi. Welcome to Greenlight International Trust Bring a Smile. Our 12th anniversary Bring a Smile, which will be held in Binga on the 26th of April. We are holding a fundraising dinner to fund this Bring a Smile on the 29th of March in Batanai Gardens from 7 p.m. to 9 p.m. We have tickets that we are selling from the cost of $10, $20, $30 and $50. Please get in touch and attend this fundraising dinner through our contacts that are written down there. I thank you. So ndo vanhu vanenge vanotibatsirira zvirema zvedu zvinenge zvichingirina munyika. So it's very important kuti ungonotengawo rako tiketi wovasapota $10 inokwana kana 20, 30 kana $50 wobva wangovasapota woti chingoenda itora nhamba mongonoti tabva kwaCulient taudzwa kuti kunoku kune program yakanakisa kwazvo iri kuitika. Chero mari yaunayo inokwana hatizokurambidze chero chida kutodoneta uchisa yakawanda vari kubatsira zvirema zviri kubatsirwa pajekerere unokwanisa kuti unovajoina mukatoenda mese kuprogram iyoyo inenge chiitika. So kana uchingori panapo zvekare kana une business rako anything chaunoda kuti kubatsire kuadvertiser pamwe masales ari down, contact me on the numbers that are showing on the screen. Zvekare dzangu namba munodziziva idzo dziri pakona idzo munongondibata ipapo mongoti Culient totoita matalks edu nongoziva kuti unozongosiyawo chegumi mbijana ka tobva tatokupushira zvinhu zvako kuti zvienderere kumberi. So ndiri papo pane nyaya iri kunetsa yava weeknewo chivhayo nyaya yava chivhayo ndove kunongedzerwa but I don't know kuti mesi dziri kurohwa apa dzakanyatsomira sei hama dzadiwa kuti kwatezvara vake kurunzi kwakabiwa $75 pa $75 akuoffer 100,000 kuti matsotsi akanoita izvozvo abatwe ese. I don't know kuti mets dzacho dzinonobalansa papa kuti pa 75 yakabiwa akuoffer $100 on top. Muri yeZimbabwe yakawanda iri kuti zvoni kana zvirizvo kana ari serious pane zvinhu zvaari kuita ko adi kungova pa 75 osara ne 25,000 change ndo panenge pachitaurwa vamwe vari kuti chirombe nekuti panonzi hanzi mari haipedza chibalance but chibalance ndo chinopedza mari yacho. Saka ndo imwe scenario yatiri kuona iri kuitika iri kutaurwa nemaZimbabweans kunzi ayo takutoona kuti vamwe vanhu vanenge vasina kana musoro nemari dzavo dzavanenge vachiita. Vamwe vari kuti hatingamuudzire zvekuita but nyaya iyoyo iri kunetsa zvisingaiti pastreet kuti kuita rudzi kwakadaro ikoko kutambisa mari dzakawanda kudaro ongodingina chingoita equation ingori is wakomana ndo zvimwe zvinhu zvinenge zvichitaurwa. Ndosaka paipa tatichitaura kuti vamwe vanhu vanenge vane mari dzakawanda kudai so chimboenda kana kuGreenlight unodoneta poenda ponobatsirwa vanhu vakaremara vari disabled zviri pachena kwete kuti moswera muchingopachura mari yenyika kudaro but hatingavaudzire zvekuita imari dzavo dzavanenge vachida kuti vanenge vakashanda hameno imimi munozongotiudzawo kuti munenge makaionawo sei nyaya yacho iyoyo ichitaurwa. Ende pane nyaya iri kunetsa yana mutsvangwa
ndichadzoka nayo ndichizokuonesai nyaya iyoyo. Zvamanje manje kuti mumboteerera this audio ndozodzoka ndakukuonesai kuti chii chiri kuitika pana mutsvangwa. Zvinhu hazvitorina kumira mushe, zvinhu hazvina kugadzikana iko zvinezvi, vanhu vari kubika hana dziri kuita kubika manhanga. So kana uchinge wasvika pana peri first time yako zvakakosha kuti ugare watosubscribe because nyaya dzacho dzakutotanga kutobudira kunoku manje. Kana uchinge watosubscribe toramba tichingokupai nyaya. If you have something to say, vanoda kusenda something kana maaudios, namba dziri pascreen idzo dzandichasiya dziripo ndo namba dzekuti unokwanisa kusenda audio yako because vamwe vanoshambidzika kuti maaudio aya anenge achibva kupe anobva panamba idzodzidzi, vanhu vanokwanisa kutaura zvavanenge vachida. Or kana pane any situation yauri kudoda kuti titoibudisa pana kuti titochibvondora zviri kutoitika iko zvinezvi, unongobatidza kakamera kako ikako wobva watotora wobva wasenda direct panamba idzodzidzi. Saka sarai makateerera audio yemundudzo kuti muri kuonawo sei nyaya iri panapa iyi because hey pari kupisa. Mangwanani akanaka. Hai, tiri kutofara. Ndinofara stereki kana ndichiteerera mamwe mashoko anotaurwa navamwe varume pagroup apa. Anotaurwa navamwe pazvivhiti nezvaunoona unotoona kuti that's true. Kuti kana ZANU-PF ichinetsana, isu ngatitorewo advantage yokunetsana nawo, yokutobetsera ivavo vari kunetsana nawo kuti zvinhu zvedu zvifambe. Because ndo pataidyiwa napo neZANU-PF. Kuti ikauya ikatishava wadai iwanika kuti imi kuopposite imi muchinotsana, ndo paunozonza vana vamwe vakuru vezanu vachiti ZANU-PF yakabatana hatinetsani. Kana ZANU-PF ichitonetsana kusaidi kwedu zvotoita bho, todofanira kutobetsera izvozvo. Asi at the same time chandakadiscover chokuti vanhu vemuZimbabwe vakangwara. Kazhinji vacho vakangwara, havadi zvinhu zvinonyanya kuvanetsa zvikurusa. But chatoda kugadha nchokuti ZANU-PF must go. Whatever means that we can use ZANU-PF must go. Either we are going to use one wacho vari muZANU-PF imomo kuti ZANU-PF inde. Because it's not all the people in ZANU-PF who are bad. Some of them they don't like what is there. But inyaya kuti vari kuti if you can't beat them, join them. So we are happy to say if kana vachitonetsana chatinongofanira kungwara ndechekuti pavanenge vachinetsana ngatitore advantage. Pavanenge vabvisana ipapo isusu ngatitorewo advantage yokuisa munhu watinoda. Tisatenda kuti vaise munhu watine tichiona kuti nesuwo tofanira kusitimba ipapo kuti akakubatsirai imi. Kana kusina unesuwo kuti tibatsirawo kuti tidzoke pakati hatiuyi kwamuri. So those are some of the things that we should do. But not kuti tiwishirane kuti dai vana vanenge vafa dai vadai. Hai, ngavabve pazvigaro tise vanhu vanofanira kuti Zimbabwe iende kumberi. Ini ndine chivimbo chokuti Zimbabwe ine vanhu vari capable. Dzimwe nguva unogara uchitaura kuti Zimbabwe ine vanhu vari kunze kwenyika vakati one day. So that if those people are allowed to come back to Zimbabwe and invest in Zimbabwe, what are we going to do? It means Zimbabwe is going to become the richest people. Let's take advantage of South Africa. South Africa has trained many Zimbabweans. Many Zimbabweans who are in South Africa are now entrepreneurship on their own. Chavanongoda economy yakanaka chete yakangosimba ine fairness vakwanise kuchengetedza mari dzavo muZimbabwe. Then everything goes very well. Because hapana chiripo even South Africa nanhasi unonzwa vanhu South Africa vachati hey maZimbabwe ngauye ndiani muSouth African anogona kuita chinhu chakafanana necheZimbabwe. Zimbabwe inotori pamberi pane zvinhu zvese. Zvose zviri kuitika munyika zveZimbabwe iri pamberi. So we need to be happy. Kutonakirwa nezviri kuitika izvozvo kuti kana ZANU-PF vachitogwa pachavo ngatibetserei vari kugwa nawo. Tiri kwavari chitovaudzawo kuti no, inyaya yekuti imi mamuzivi takakuudzai imimi kuti munhu ari right ndouyu. That's what is needed. Tisaregera maresources edu achingolutwa. Plus in the same time, if the moment Zimbabweans become more organized without even killing one another, then it becomes very good. We can make our own life meet and everything becomes very good. So, zviri kuitika zviri right. Zviri kuitika kuZANU zviri right. Nesuwo kwedu ngatisapotei vanhu vanotinoona kuti une future. Because nyaya iripo hakuna munhu asina kuita munhu weZANU-PF. Munhu wese wakanga ari kuZANU-PF but akaona kuti zvinhu hazisi kufamba musha.
So by the moment we are going to agree kuti ZANU-PF haisi kufambisa mhuzvi nomushe, tikanzwisisana, tikarega kurwa, tikarega kubatanidzana kuti tiite vanhu vanongosangana vanenge vachingodana, tibatane tiite chinhu chedu one. Tidzidzisewo mapurisa edu, tidzidzisewo masoja edu kuti no, imi muri masoja enyika, hamusi masoja emunhu, hamusi mujibha yemunhu, hamugadhi mimba yomunhu kuti ive neupfu imi yenyisina. Plus munofana kuwana mari yekusaromba yokuti kana uri musoja ukanzi wapiwa pension unofana kunodla ugere kumba, nyange vanhu vachikuona vanoona kuti munhu anga ari musoja. Ukauya kunana nyika dzakafanana na South Africa nedzimwe nyika, musoja akaenda kupension, iwe chero paunofamba unokuti murungiro angadhiraivha maford ranger because mari yake inenge yabuda ende mari yake ichiuya every month end pasina kana problem. Usingancengi zvokuti iwewe kana ukararama haufaniri kuncenga kuziva kuti iwewe uri kurarama uchirwura munhu kuti akafa mangwana iwewe unenge usina chaunacho. Tidzidzise mapurisa edu kuti kusunga haisiyo nyaya. You investigate to arrest. Don't report things that are not founded. If a person commit an offense, let's arrest the person because he have committed the offense. Kana asina hana tomuregera. Tova nelove. That's how we can have peace in our country. Tidzidzisane kusvika kwese kuno munhu wese anoshanda mugovernment kuti as long ushanda mugovernment haushandiriwo, unoshandira vanhu veZimbabwe ende unoshandira kuti upenyu hwako kuramba huchinja generation tikwanise kubatana tiweketese.